Zona church munyi. Ma? Oh, yatotanga. Pane vanhu 140 saka tanga ichi.
ona ndanga ndichikuda ona ndakurambira malila roi ona vanofamba nezvizimutwanda machive mana ona vachiti chongwere chirungu ona vane mhungu inobika sadza ona nyama pingu ichivhenekera machive mana otitimanditakurevo otitimanditakurevo alright. Panapa ndofunga muona ndikumboseka ndega. Pane questions akawanda ari kungovunzwa nevanhu. Hanzi uri kuzviti uri mwana wamapfumo but uri kushandisa seneme makore. Zviri kufamba sei ende zviri kumbofamba sei? Uri mwana wamukanya here kana kuti uriwo hukama kana kuti munongoyera mutupo mumwe chete? Ndibaba vangu. Ndibaba vako mukanya. Hanzi nemhaka yeisenemu iri inanzi makore. Makore isenemu yedu ndosenemu yamudhara mukanya. Kune vanogona kutsvaga kumaarchives kunyanya. Kubva kana kuna naHerald and everything. Ndofunga nyaya yacho imwe yacho yakatombonyorwa namukoma anzi Godwin vakashaya vekuHerald. Alright. Saka imimi bhendi renyu rinonzi chi ende makatanga rini? Bhendi rinonzi Black Lions, Kurai Makore and the Black Lions. Alright. Takatanga around 2019 ndizvo. Yeah, 2019. Pane zvamakatombombika here zvakamboitwa mukurumbira kana kuti muri kungobika muchingotatarika but vanhu havasi kutambira music yenyu? Tingati vanhu havasi kutambira music but nguva nenguva ine zvayo. Ende hatitambire kuti tingati nhasi ndaridza mangwana ndoti vanhu unganai makawanda. Kufadza vanhu chinhu chakaoma ende zvinotora nguva kuti unzi vanhu vakunzwa kuti uri kuimba. Vanhu vari kuchema mumacomments vari kuti mukanya munhu ane mbiri isingaite ende imi mune chipo chisingaite because vanhu vari kuti munogona. Saka vari kuvunza kuti why mukanya asiri kumiramirawo kuti akubatsire iwo pakusapota music yenyu? Ndinoti kumiramira ka inyaya yekuti pamwe havasi kumuka. Pane takaita birthday ravo vakabuda zviri open vakataura kuti no Kurai ari kuita music yangu, you know. But inyaya yekuti vazhinji nevamwe dzimwe nguva vanenge vasisanyanyofolowa zvinhu zvinenge zvichiita mudhara mukanya. Saka vanobva vaona kunge vasiri kukusapotai but vari kutokusapotai but inyaya yekuti vamwe vanhu havasi kunatsofollowa nekuda kunzwisisa kuti mudhara vari papi izvezvi vari kuita. Saka mungati introducerawo vanhu vamunoshanda navo kuti uyu ndiani anoita nezvakati, uyu ndiani anoita nezvakati. Alright. Takagara panapa. Ava vanonzi Nyamasvisva. Ndinzou. Vanoridza desi ravakabata. Uyu anonzi Tinashe ndimukanya ari pakati. Anoridza desi raakabata iroro zvakare. Uyo akagara pekupedzera kumacheto anonzi Niger. Anoridza mbira iyoyo yakabata zvakare. Avo vakabata hota anonzi Duzura. Ndisoko futi mukanya ka. Aiona Duzura ndimunoziva kuti munhu unopedzera wapiwa zita rako nemabasa ako. Asi zita rako chaivo vanonzi Phineas. Alright. Saka mune zvimwe zvamuri kutigadzirira here album rakambobuda rekuti kana vanhu vachida kukutsvagai vanokutsvagai vachiti chi? KuYouTube munonzani, kuFacebook munonzani, kuInstagram munonzani? Kwese kwatinowanika pama social media platforms iwayo. It's Kurai Makore and the Black Lions. Album ratakatanga kuburitsa rinove first album redu. Rinonzi Garaunzwa. Pa YouTube riripo rinowa pa YouTube, riri pa Deezer, riri pa Amazon, riri pa iTunes. Riripo pese ipapo. Saka vese vanenge vachida kuritsvaga
vanonoriwana riripo papi ipapo zvekuti ndofunga ndo pandingavambire kutanga kutaura kuti vatange kunzwa izvi zvatanga tichiita izvi anomanzwa kuti copyright yamudhara ichitima nditakuri copyright yababa wangu inini Dr. Thomas Mafumo. Hanzi naMelini ndichangoverenga macomments mbijana. Hanzi ndinogonawo kufemba bute ndingakwanawo here mugurupu zvikanzi nemumwe nzou haishayikwe pazvinhu imhuka huru. Vamwe vakati tinashe soko like me hesibhudhi vangu. Zvikanzi kiki makafanana macomments akawanda. Zvikanzi nemumwe nzou nyamasvisva. Macomments akawanda tingaverengi ese akapera. Vari kusimbisa vanhu vachiona. Saka apa kana takuva mati album apa pane zvamuri kubika kana kuti pane zvitori kwokudhara zvamakabika kudhara. Riripo album riripo ndiro ndataura rakanzi gara unzwe iro. Hanzi ndodada nemwana makwira miti. Alright. Saka album riripo rakanzi gara unzwe randataura kuti riripo paAmazon, paDeezer, paiTunes, nditi rinowanika paYouTube, nditi Facebook page yedu Kurai Makore and the Black Lions, Twitter Kurai Makore and the Black Lions, Instagram Kurai Makore and the Black Lions. Then tine fan page yedu paWhatsApp, vanhu vakaenda paFacebook papage redu link inenge iripo yekuti kana vachida kuuya uzopindawo mugroup iro. Saka paFacebook vanokutsvagai vachiti chi? Kurai Makore and the Black Lions. Hanzi paFacebook it's Kurai Makore and the Black Lions. Kurai Makore and the Black Lions. Ndichanyora ndopina account pamunovabata paFacebook. Then paYouTube munongoenda futi Kurai Makore and the Black Lions. Regerai timboroverwa toda wani chinonyatsobata chekuti toda kunyatsobatiwa sezvanga muchiita apapo. Anditi chimbotiroverai chimwe. Hanzi chihera itei Kurai hanzi naEric mukanya wangu.
ai ndo inonzi talenti kai unotonyatsonzwa ropa kuti riri kunyatsomhanya-mhanya unoshaya kuti vonyatsotamba sei kana vanhu mucomment section tiri kungovaona vari kuti ndo inonzi talenti. Vamwe vari kuvhunza vakati ndiye here vanhu vakati amumuziye here mwana wamukanyo makomendi vakasiyana-siyana vanhu hapana ari kumbotaura moziva pane pekuti patinomboita mamwe maindafu vanhu vanonge vachituka vachiseka munhu ari kuimba but apa vanhu vari kuti hanzi maita basa nekuchengetedza chivanhu chedu ndo inonzi music hanzi kwete zvatinoona vamwe vanoimba kunge vanhu vari kupenga asi vamwe vari kuimba kunge vari kutandabotswa macoment comment section hanzi ndo inonzi music hanzi chimbotirovere hwani chamukanya hwani chamunonyatsoti dyo chamukanya chekuti vanhu vanonyatsoziva kuti muri kugona kumiririra mudhara. Alright. Tingangoridza gwindingu yandizi gwindingu rine shumba gwindingu rine shumba kakambaka gwindingu rine shumba shingoitanga gwindingu rine shumba akakamboka takuridza kamboka gwindingu rine shumba
wow hanzi nevamwe vari kuuk matifungisa kumba veduwe hanzi takutoona kunge tiri kuzimbabwe aiwa muri kugona aiwa muri kubata basa izvi zvichaita kuti ndichangopota ndichimbozoirikana ndangokujumaiso futi kuti tirambe tichingoratidza vanhu tichingoramba tichingonzwa because zviri kunaka izvi tikumbiro mungoti rovera henyu one chinonyatsokumbozikanwa nevanhu chekuti vanhu vakabata mheno nometa ndechenyu nometa ndechamudhara mukanya nometa ndechekumabira chekungoti munhu ari kwaari anofunga kuzimbabwe mumwe anongofungawo nhamo dzake kuti veduwe iri pasidi iri pasidi hanzi takuridza inonzi machindanorwa hondo inonzi hondo orit tiroverei tinzwe
tsvagai kavasikana vairi hanzi vanenge vachipotawo vachitamba vachizoridzawo mhururu hanzi zvinyatsoita hanzi nevamwe futi mucomment section umu hanzi ava vana vadika vakutonyatsounderstanda chivanhu nekugona kuridza mbira vakazvidzidzira kupi? izvi isusu kumba kwedu vana baba vedu vanoridza mbira saka tongoti ndezvedzinza remu ndo zvatingatauri. Alright. Pane munhu wanga ndichimbobloka parutauro risina basa. Alright. Matichi ndati ana baba vedu ana sekuru vedu vairidza mbira. Saka zvinhu izvi zvekuridza mbira ndezvedzinza remu. Zviri kungouya ndezveropa kuti vaingorira zviri kuramba zvichingoteedza. Zviri kungoteerana nedzinza saka guys, saka ndivo vatinava vavekwamukanya timu anonzi Kurai Makore, paFacebook anonzi Kurai and the Black Lions. Mukaenda kuYouTube futi ndose muzita, kuInstagram, YouTube, Facebook, everywhere mukangoenda munomuwana ikoko. So munonyora futi mucomment section, mouya futi kuinbox muchitaura kuti this week chera titsvagirei ningi, handiti tinotsvaga tikuda matalents katisi kuda vanhu veve vanojamba jamba zvisina, tikuda matalents. Saka musazoti he chera iwo pane vamwe vanhu vatinokupa usikuenda kunovatsvaga. Tiri kuda kutsvaga vanhu matalents. Muri kuona this is talent. Matalents ekuti anenge ari hiding ariko, but vanhu musingazive kuti matalents. Tiri kuda matalents. Matalent akahidika ndo atiri kuda guys. Saka apa patakupedza ndo last song yavakuita tichitopedza interview yedu. Vanenge vachida kuvatsvaga munowana pamuchavatsvaga, then ndichazoposta imwe song yavo inenge ine madetails. Ndakanyora madetails ekwavanowanikwa kuti paFacebook munowana kupi, paYouTube ndichazombonyora. Saka chiisarai muchinakidzwa nesong yavo yekupedzisira. Musati maenda. Ndine vanhu vandiri ndichida kuti ndigone kutendawo. Tendai zvenyu. Ndinoda kutenda vaita kuti mutambo wangu unge uri kuchiwa, ndokutenda zvikuru ndichiti waita hako basa. Ndichiti vanoda kutitsvagawo ndina manager pamunogona kufona for bookings. It's 0773 381 494. Anonzi Lucky Mzara, ndiye munhu anotitungamirira pane zvimwe zvatinenge tichiita as the Black Lions zvakanyanya. Tichiti vakawanda vari kunze, toti vari muChimurenga family, hatirambe tichiteera music. Kurai Makore and the Black Lions fan club paWhatsApp ndoti hatitere band namudhara mukusha Victor, mukoma wangu Lucky Mzara, Colin Mzara,
funga chisakuwana hapo panapa zvavanofa vatimu funga chisakuwana ndara remijio tagwirei hapo pano zvavanofa vatimu ndinoda kutenda iro bhendi redu iri ratinaro panapa iri tichitendawo maredhiyo djs ese vari kutibatirawo basa vanopota vachingotiridzao nekuti ono kuti tiriko vari kumapepa navo vanopota vachitinyora tinotenda zvikuru nekutiitira basa ndofunga vazhinji vatingade kumhoresa asi ndichiti mese makatikoshera nekuti ndimunotisimudza iyi music yatiri kuita imusic yechinyakare imusic yedu yemuno muzimbabwe inotipa kuti titi pese patasvika tinozivikanwa kunzi ava vabva kuzimbabwe isusu vanhu vekuzimbabwe tichida kukwazisa zvakare baba vangu muamerica kuti hanzi taurisai mukutaurira pasi tichiti baba vangu vari kuamerica varamba vakachengetwa naMwari namusiki nekuti uko kuberekwa tichiwana zvipo zvatinenge tichiwana izvi zvinoburikidza nekuberekwa nevabereki vanenge vakatibereka saka ndinotenda zvikuru kubva kune mudzimu yangu kusvika kuna Mwari akatisika chiti tirambe takachengetwa tirambe takabatana sebhendi redu takadai isusu nevamwe vamusiri kuona panapa ndichiti Mwari akukomborerei kune vese vachatisapota as the Black Lions. Ndinoti chimboteera ikurai makore the Black Lions munzwe zvatiinazvo kuti chii chiri kuitika mudandaro tiripo isusu kuti tifadzewo vanhu nekurangaridzana zvekare hande ine chimurenga hande ine traditional music ndo unhu hwedu ndo chinyakare chedu tinotenda
bye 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 bye. Ah, bye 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 bye. Muchiri nezvekutaura here vakomana? Kutaura zvishoma asi tinoti basa ratinenge tichiita ndofunga kazhinji ndo rinofanira kutaura. Support yenyu vanhu muri kutiona tichitaura kuti let's support traditional music. This is our music. This is Zimbabwe music. Wherever we go, we are Zimbabweans. We will never change. We will never change, even in skin, even in blood. We are Zimbabweans. Love your country as a Zimbabwean. You know, so many things happen, but love Zimbabwe. It's our country. Let's follow our culture. And I think... Bye bye guys, andingapedzwa kamusina mbuno face yangu. Bye bye guys.